tinofunga here kuti mamaids acho kana kuti totakura vana kubasa tongosiyana nazvo avaone kana vachitsvaga basa but guys ngazvisadaro. I'm not embarrassing you kana uri maid, but I think manyaya dziri kubuda dziri kuitwa nemamaids sangaendera nayo yena undifadza, asi ndisati nanyanya kuendera mberi ndisati napinda munyaya yangu. Kana uri mutsva pano, don't forget to subscribe to our channel. Kana usati wajoina this family, inounza ma-latest, inounza ma-trending stories all of the time. Every time tine ma-latest dzine dziri kupisa, saka kuti usasaririre, don't forget to subscribe to our channel. Tine umbohwa ndaya nawo, umbohwa ndikatyamadza, umbohwa ndityisa kuti house girl anoisa gumbo rake achinyararidza mwana negumbo, kutsika mwana so achimunyararidza negumbo. Iye uri busy nehanzi, ndikatoshandisa maoko angu. Tisada kuti muone this video, mundudzo kuti munofunga ne what's your comment, what's your reaction about that video, and don't forget to like this video. Kana uri mutsva, nyange usiri mutsva returning subscriber, ndinongopa kutenda zvangu because support yamuri kundipa ikuita kuti ndirambe ndichikupusha hangu maworks, nyange zvikaoma sei, nyange zvikarwadza sei. Saka nyaya yandaya nayo ndiyo nyaya iri kupisa. Ndarwadziwa mamaids, please musadaro. And kana kune iyeyu achikwanisa kuonekwa ngavati hanzi nabombshell, usadaro zvakwana zviri yabozi pakaipa. Saka ndonyaya yandaya nayo, maid uyu hanakumbofara naye, saka ndonyaya yandaya nayo, nyaya iri kupisa. Chema tinokutsika kudai precious kuexercise utsinye kana munhu achichema unongomutsika kudai wakazunguza kudai ukatonyarara kuti kuexercise utsinye. Hela ala ukumona kurarisa wako haana kukwana. Akuona kabva kanyarara kusora ndishandisa maoko angu ndine gumbo. Iwe keep quiet, hey. Yamwa